vatonge baba. Regai vatonge baba. Izvi ndo zvichemo zvatakapiwa navakuru venyu. This is what the party has been able to do for you. Zvazviri kureva ndezvekuti kana iwewe wagoverwa motokari, zvava kureva kuti wava kufamba nesu kusvika mugore ra2030. Kana pakanzi ngativhotei, unofanirwa kunge uchitsigira ajenda yekuextendwa kwetemo yavaEmmerson Mnangagwa. Motokari idzi dziri kudhonetwa nana kuda kwashe Tagwirei, Wicknell Chivayo, Paul Tungwarara, Scott Sakupwanya, Dailesh Ngowaya nevamwe vari kutsigira tenya extension yavaEmmerson Mnangagwa kuti varambe vari pachigaro kudarikidza pachaexpire temu yavo mugore ra2028. Zvazviri kurevavo ndezvekuti Vice President Chiwenga, avo vanofanirwa kutsiva vaMnangagwa mugore ra2028, vari kuraswa mbijana, vari kupindwa mbijana, sezvinoita chipfukuto. Kana chichipfukuta chibage chinoboora chotanga kupinda. Ukavarairwa unogona kuzotogaisa ravashanga, kunze kunosara kwakamira zvakanaka kuita sekunge chibage chakazara, asi mukati umo rava deme. Ndo zvatiri kuona zviri kuratidza kuti zviri kuitwa Vice President Chiwenga. Zvisinei nekuti ivo Vice President Chiwenga pavari kumira pamisangano vari kuratidza umhare, vari kuratidza kuti havana chavari kuvhunduka, asi kuti vamwe vavo ndivo vari kuvavaridza chose kuti vange vachipinda, zvisinei nekuti ruzhinji riri kupokana nazvo. Chirongwa chakaitika nezuro kuState House apo vaEmmerson Mnangagwa vakagovera motokari kuchikamu chemadzimbai eWomen's League pamwe chete neYoung Women for ED inotungamirirwa naTatenda Mavetera. Mumazuva mashoma adarika aya akanyora padandemutande reX achiisa chikumbiro kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti vanofanirwa kutsigira zvikoro zvavakadzidza kuburikidza nekubatana votengera zvikoro izvi macomputers, kuitira kuti vana vange vachidzidza zvakareruka, vange vachifambirana nemichina yachizvino yekudzidza, apo vana vazhinji vava kubatsirwa pakudzidza neartificial intelligence AI. Ndo chirongwa chaari kutaura kuti chiri kufanirwa kunge chichitsigirwa neruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Akati hurumende kuburikidza nebazi rake reICT vachazokwanisawo kuisawo maStarlink kits muzvikoro zviri munharaunda yenyika. Naizvozvo nezuro vanhu vakava nemubvunzo kuna Tatenda Mavetera kuti sei muri kufamba muchipemha kuti veruzhinji vakutsigirei nemacomputers. Motokari imwe chete yamagovera Young Women for ED haikwanisi here kutenga macomputers akawanda? Ko kuzoti dziri nhanhatu dzamapiwa macomputers mangani? Vanhu vari kubvunza mubvunzo zvichitevera kuunganidzwa kwakaitwa madzimai eYoung Women for ED pamwe chete neWomen's League yebato reZANU-PF. Zvikamu izvi zvemadzimai zvakakoshera vaEmmerson Mnangagwa panguva ino apo vari desperate nesapoti kuitira kuti ajenda yavo
inge ichibudirira yekuextenda term kusvika mugore ra2030. Nyaya huru iri pasapoti, nyaya huru iri patsigiro, nekuti bato reZANU-PF riri kuda kuvavaridza kuextenda term iyi, asi zvichiitwa nenzira yekuavoida referendum. Veruzhinji vane tarisiro yekuti kana zvichiitwa pamutemo pachitevedzwa gwara, referendum inofanirwa kuuya kuruzhinji vovhota yes or no. Yes kutsigira, no kupokana. Asi tichitarisa mamiriro akaita zvinhu munyika pari zvino, veruzhinji vari kuti kwete pasi ne2030, kusanganisira nevashandi vehurumende vakawanda, kusanganisira kumauto, vari kutaurawo kuti pasi ne2030. Zvinoonekwa nezvakaitwa musi wa17 October pakashevedzerwa 1 Million Men March naComrade Bombshell Geza, avo vakakurudzira veruzhinji kuti vapinde mumugwagwa vamache vachisenda meseji kubato reZANU-PF kuti havasi kufarira zviri kuda kuitwa zvekuextenda term yavaEmmerson Mnangagwa kusvika mugore ra2030. Zvinotaurika kuti kumabarracks kwakamuka kuine runyoro rwekuti pasi ne2030, no to ED 2030. Izvo zvakakonzera kuti pange paine kupanika kukuru muhurumende yavaEmmerson Mnangagwa. Ndiwo mashoko mureZimbabwe aripo pari zvino zviri kutaridza kuti vachiwenga, vasungwa mbira dzakondo, vakombwa zvekuti panotoda miracle kuti vabudirire kudzivisa term extension yavaEmmerson Mnangagwa, nekuti pari zvino motokari dziri kugovewa, kwete zvekutamba kutenga tsigiro yekuti mutungamiriri vange vachiextenda kusvika mugore ra2030. Vatonge baba, gai vatonge baba, gai izvi ndo zvichemo zvatakapiwa navakuru venyu. This is what the party has been able to do for you. We have 6 Land Cruisers, Women's League executives. Saka the top 6 executives, Women's League, yes. One Land Cruisers, 6. Then 10 double cabs for those who have not benefited from the car scheme before. 10. Yes. So we have 10. Group 500,500. Yeah.